Yeah, so hello guys, welcome to my channel. We are here at Chikwanha with my best friend. What's your name? Vine. Wow. Yeah man. Blessed. So today I want to show you something. So nothing to it's an engine overhaul by Nissan Hardboard 2.7D. It's an old car. So I had some issues with the car, so I just want to do the engine overhaul, right? So I'm going to show you how it looks like. It's like this. This is the car. So zvatinoda kuita apa tinoda ku repair engine, ndo engine yacho padaitwa inonzi engine overhaul. Ukomana wacho vanoziva basa ndaitirwa mota dzinenge 3 nayo vanoziva basa risingaite. Saka chandichaita ndechekuti ndichatora namba dzavo ndodzisa pavidhio rino. Prices avo are reasonable, so kana uchida kuitirwawo basa rekuita inonzi engine overhaul vanodhila nemanissan ndo vanodhila nawo. Saka uyai zvenyu, namba ndidzo idzi dzakaisa pavidhio ndatenda. Ticharamba ndichikuratidzai mastages painenge yari navo vachiri kutarisa zvakati vachiri kudzisa. See you guys.